Hallelujah. Saka panonzi munguva yaNoah vanhu vaidya nekumwa, vaidyei, vaimwei. In those time, like I told you that I'm a liberal theologian, and ndimbanyikizi kundiona chinhu chete ndinoda kuti uone. Ndo zvakaita rega ndikudze ndo basa remaroma iroro. When the Roman Catholics saw that the church was powerful, they tried to neutralize the church by removing spiritual books. Mabhuku esanechemweya nekutanga kuti church varoi. John the Revelator akanyora Revelation akanyora asina maziso. Vamutonogora maziso kudai. Vakamugoirisira kuti inoiri drama vakamukanda imomo. Akatadza kugoira. Vakamutora vakamubvisa maziso akamisa paPatmos kuti ndaafire ikoko. Vaimuti muroi. Munoziva Revelation zvaitaura. Zvamakazozama. Bhuku racho rinozana nhasi ukareverenga unonzwa nyama ichifamba-famba. Ndozvaari vakapedzera kuti nekuti church munguva iyo yanga yapowerful. Empire ainzi Nero akati nyika ichatongeka. Akati the church has become so powerful. Akadedzera kuti hanzi war is better than church division. Church yakadivide munyika akatadza kuicontrola kusvikata kumanaka hondo iri nani kana church yadivide. Akatadza kucontrola nyika. Saka kusvika ati akumanaka ndakabude one Bible, one zvimwe zvese bvisai. Ndipo watanga kutira kudzura-dzura. Zvandachikuverengerai kuti avari kuti Nephilim vakaridzorera kuoriginal kuEnglish inotranslate kuti the fallen ones. But havachada kuona word the fallen ones. Vakuisa kuti giants. Chichiudzai kuti magiant akabva kupaBrahmana zvari magiant. Avati vakuda iri nekuti iri rinodzima chokwadi chekuti kune zvakadonha zvakadzidzisa vanhu chenjeri wanga usati wakudiwa panyika naMwari. They lived the secrets of heaven. They lived in necromancy. They lived the use of charm. Zvese zvinozikanwa nen'anga izvi. Sei munhu achiti akabatwa nenjuzu anodzoka kuziva mucheso? Sei gona rese rinorapa nemidzi yese inorapa neinouraya anodzoka kuiziva. How? Nekuti chakutora ndochakusunda kuti vanhu vazive kuti chiripo tinacho pano panyika chinorarama. Iye akatorwa nenjuzu akadzoka am'anga izvo zvatogodobori vanhu voita kingu dai ende harasiki achikuudza kuti muti uyo neuyo wakasanganisa nhamo yako inoperera. Iwe chauri kurara ichitora uyo otora ichogaya ota zvese anazvofumira dzisizve. Who taught him those secrets? Sei zvazotanga anyudzwa nechisiri kuonekwa nemunhu. Because people deny the truth that they see. They want things that they want the comfort yekuudzwa. Kuti achiexiste, hakuna njusa, hakuna kambeona. Aizve. Chisingaoneke unotenda chawaona. Zvauri kutenda wani Jeso wasinambobvira waona. Kunayo mweya yetsvina, kunayo mweya yerima. But the depth of what you are exposed to will determine whether you know the truth or you don't. Zvakanzi munhu asikazive chokwadi akafanana nedzinyo rakabharwa mugaba. Rinoti denga radonha. Asi denga riri kure kure. Zvakafanana nekusaziva. Mufamba wachiudza vanhu ndakadonhwa nedenga vaya wakabharwa mugaba. Depth and exposure. Hallelujah. Saka munguva yaNoah kune knowledge that was made to be known unto men. Munguva yatiri kwawanda ngochani kufura dzimwe nguva dzese. Munoziva here? Ozvibvunza kuti vabva kupi vesava. Ende ukaona kuti vatoka anotori nehunhu hwechidzimai. Ndinoona kuti naimi zvari mudzimai ane ndebvu. Kutofamba mwe ndakabona apa pandakati maifundisa kupikira nestepi nayo. Apa ndebvu kanjani mhasuru. Ndio maana kumashura akabwirizwa. But my point is, zvinizvi hakuna here some genetic mutation zvatiri kusanganisira vanhu tichivabaya munyama dzavo zvakuita kuti kubude type yevanhu avo. Harisiriro ruchenjero here kana ruchenjero, I mean the knowledge that man has possessed. Ndakabvunza munhu ndakati unoziva chii? Zvese zvimaword system izvi. Izvozvo munhu anotokuudza kuti pastor I am gay. Hamina kuti vanhu vakandiudza izvozvo. Ndinoda Mwari asi ndiri ngochani. Azvitokuudza kuti ndinoda Mwari ndiri ngochani, ndiri lesbian.
asi ndinoda Mwari. I cannot help it. I just have got feelings and emotions of a woman. I cannot help it. But ndoda kuuya muchechi. You hear what I'm saying? Chisingazive vanhu zvazvaive munguva yaNoah ndozvazvave munguva yatiri, kuti pakasangana rudzi risinei naMwari nerudzi rwaMwari ndokugadzira chisina umwari. Chagadzirwa ichi hachina option. Chigadzirwa chezvinhu zvakaipa zviviri. Wakaona the manner in which how they want to lose. Ndakamubvunza vanhu kuti hakuna anobvunza kuti vanhu vari kunzi ndavaccinate, ndavabayiwa chakadai, ndavaite chakadai. Ko zvamuri kubayiwa izvo kana zviri izvo zvinozosanganisa kuti vana vamunozvara vanozobuda vaine mafeelings evakadzi nevarume. Tanyara rangu. Nekuti mune ruzivo ramusingade kuudza vanhu. Haleluya. Last time ndakambokubvunza a simple thing kuti simbo yechipatara itsimbo ine nyoka mbiri dzakatenderera. Dzokera kumashure unoona kuti nyoka iyoyo Imharidzo wayo ndiani? Munoti what your organization, what you have to who yati iyo hui yakabva kuti ko right makashaya simbo here vehu yekuti munotisira nyoka mbiri dziri patsvimbo. Enda unoona kuti haasi chimwari chainamatwa nemaGiriki here. Nanhasi still there. Mofungwa kuti panobuda chaumwari ipapo. Vana vese vachimodzi vakadzi vese vaksinetai vape mapilitsi vagone kudai kudai. Kanjani kutozvara ngochani? Yokuti vanokuchemedza vana uchinzwa kuti mwana wako alesbian. Chakakupinda ndechipi? Because technology is now being used to perpetrate the devil's kingdom. If it were in the time of Noah, knowledge was being used to abuse the people of God. Hallelujah. I'm not sure what hakuna anoda kufunza kuti zviri kumbofamba sei, muri kuzvifambisa sei, zviri kuitwa nana. Basa kugamuchira chete. Takupai mafeelings efamily planning mahara. Munei hakuna muzivo. Basa kugamuchira. Kwama madzimbu edu nemadzisekuru anga asingamwe izvi. Anga asingazvari ngochanika. Anga asingangobayiwa nezvinhu kuiswa munyama izvi. Anga asingazvare vana vaita mafeelings evanhu. Ekuti anenge ari mukadzi achida kuita murume. Vanga vasingamwe izvo, vanga vasingabayiwa izvi. Imi manzwa nekubayiwa nekumwiswa. Muri kuchema misodzi. Vana vamuri kuzvara. Ane ruzivo riri kumashure kwezvamuri kupuhwa ndiani? Zvazvaive munguva yaNoah. Pane ruzivo rapinda mumunhu risingafaniri kugara maari. Chasikwa chiri kunyangadza Mwari. Haleluya. Togumira pane. Jeso akati makaona zvakudzokorodzwa ndakudzoka. Makaona zvodzokorodzwa ndakudzoka. When you see these things happening, I'm coming back. And zviri kuitika pajekerere hakuna ano alright ndikudze zvinonzi neBhaibheri mazuva ano vanhu vaimwa kumwa kwakaipe vanhu vari kungodzasa vanhu. Mamwe machechi anongoti mwambijana ana wachitawa ingoti turu. Maroma anongoti kuti ngori wambijana. Tinawo mavhesi ekuti mwambijana kuti arimo. Handinizo. Saka apa zviri kunzi munguva iyi vanhu vaidya nekumwa. Kana ndodzoka vanhu vanenge vachidya nekumwa. Saka kudya nekumwa kwakaipa here Jehovha? Tiwadaziva kuti taakutsanya kubva nhasi. Nekuti handidi kupotsa denga neyefuta. But kudya nekumwa kwaitaurwa munguva yaNoah. Handi kudya nekumwa zvinyama kana kuti nyama dzamutenga mumasitoro. People pakacreatwa these beings. Zviwani zvekuti ngirozi dzarira nevanhu pazvarwa genealogy yekunyangadza Mwari. Dzakatanga kudya nyama yevanhu nekumwa ropa. Ndokudya nekumwa kwaitaurwa. Kunzwa kaona ndodzoka sezvazvaive munguva yaNoah vanhu vaidya nekumwa. Kangani uchiona pasocial media vachinzwa kuti kune vanhu vari kumwa ropa? Kangani uchinzwa kuti pane chitunha chabiwa vanhu vari kudya nyama?
zvazvaive munguva yaNoah kuti nyama yemunhu iri kudyiwa, ropa riri kunwiwa. Ndo zvazvaive munguva yacho iyoyo. They started feasting on human blood. Zvingava nezvikwambo zvamabaya zvichitushuka ropa remunhu. Vamwe vachibuda kuti ndinobuda usiku ndichimwa ropa revanhu, kanjani kusasungwa. Nekuti nguva yacho iri kupedita kuti kangani munhu akitaura kuti tinobuda usiku tiri varowe tinodya vanhu, zvatinodya vanhu tinotodai sotodai. Ana Tilda vachiva interview vachitaura madyiro avanoita nekumwa kwacho kwavanoita ropa. Wakamboona achibuda ipapo achinzi pane polisi yakamira padhoo, anotodzi sodoromai mudzoke futi chikuita vhiyo yekuti nyama dzake munofusha sei. Ende anotopadzoka, haana anosunga kunyange akonfesa kuti ndozvandiri kuita. Mutemo nekuti hatina mutemo unokwanisa kuvasunga nekuti hatina evidence yekuti asakutara ndiri kumwa ropa, ndiri kumwa izvo mumwe akambobuda akiti anzi akaruma ndiausgero, anzi akaruma mwana akamukweva ropa, andaimbo ndakamuona mazino angu anenge achivavira ropa. Ndiri kuJoburg last Monday, last 2 months ndakanoparidzira munhu akauya akanga kuvhura chechi ndaita sei mukadzi wake akataiwa pasta munhu wemusatanist. Handichatomuda, ndiri kudara zvemunhu wemuSouth Africa, handitara kumwe kunhu nenyaya yekuti anoti ndiri kuda ropa kumba. Kana ari shaya ropa ari kutenga red wine, handi anenge achindi kuda ropa. Kumwa ropa revanhu sezvazvaive munguva yaNoah, vanhu vaidya nekumwa, vaimwa ropa, vaidya nyama dzevanhu. Zvinosemesa Mwari ndozvatiri kuona. The social media has become a frenzy with the people who suck human blood, who use human blood, who eat human flesh. Munotanzi kudya nekumwa kwaitaurwa pakumwa madrinks nemacoca-cola nekudya mapizza necha. Kana ndouya muchavaona vanodya nekumwa. Mapresident mangana maizota aichengeta nyama dzavanhu mafiriji, vaitonzi makanibal. Enda unotsvaga inotaga kuti anzi idhamina anga asingadye, waidya nyama yemunhu, kuvhura firiji yake dawana musoro yevanhu, maguto seteseko. Enaona minista wake aikonfesa kuti ndakagara pa ndakaona achidhudhudza grazi rakazara ropa remunhu, kumwa vanhu votonga kuti vanhu vari panyika. Asi vanhu vacho manje vari kutenda kuti pane chakagara pakati pedu chisina umwari. Ichocho Jeso ndochaaituka kuti imi vana venyoka makafanana nababa wenyu. Munhu ari kunzi vana venyoka kauti wakaverenga ukamva isi tinotera audio Bible kumbawo pane patinowanzoseka. Jeso paanotaura kuti before Abraham aemu obva vanonga matomboda kumutema, obva vaudza kuti imi ndakuudza ichokwadi kuti chokwadi chacho ndochamuri kuramba, makafanana nababa venyu vana venyoka. You are a seed of a serpent, a brood of viper. Vanhu vacho we are not a legitimate child. Hatisi vana vemusango ndozvavakaramba, tiri vana vaMwari ndozvavakataura. Saka zviri kutaura kuti pari kutukwa apa naJesu pane vana vemunhu nevana venyoka vasingafe vakachinja. Hallelujah. There are people that even if you preach the gospel, they don't see the truth in that. Uchimbaidzira ndingaitobhoira nokupikisa. Anenge achivhomari kuti ndinofana kuita nharo, ndofana kutopikisa kuti zvinhu zvekutaurwa izvi ndezvipi. Hallelujah. So now vanzwisise kuti Jesu chaitaura kuti in the time of Noah, what was happening in that time. Chakaita kuti imi maita imbodzi vaimunzwe, wakaona Mwari wagumbuka nechivi kusvika pekuti apa vanhu vanga vasina kuwanda kapa. Tikutaura pamwe vanhu vakawanda unge pakona apa kusvika apa. Ndo yanga iripo atheist iwe. Vanhu vanga vasina kumbozara kwese kuwanda apa. There were only a small portion of people. But wakaona maita huyipi wekuti Mwari anoda kuvhara nyika. It means kuti huyipi uyoyo wangowapfura huyipi watiri kuona makore sati. Wakaona mawanda ndichada munhu ndamutadza. Iwewe nevana vako ne8 pindaiwo, I'm going to destroy zvese zvinofema nechipanyama. Nekuti unaona kuti vana vanzwisise kuti ndakakudza kuti Satanism yakaona kuti yaonekwa, they communicate in symbols and signs. Mabuilding aya, malogo emakambani mune language yawo.
Mukanduka. Ma handshake takukudzai. Enotsvaga ma president ya handshake ya president. Kala type. Enotarisa kuti president wese anovisita popo anopfeka kala rudzi yetai. Ndiye anowina ma election. Handshake, color according dressing. They know how to speak. Hallelujah. Because zvakatotaurwa mushoko kuti masystem enyika haasi masystem aMwari. Saka vanoziva how to code their what? Their language in those things. Vanhu vari makore vachiona masimbo akadhirowa kumatombo ekuti unoona mhuka inenge iri hafu munhu, hafu dongi, hafu fishi, hafu munhu. Vanhu vongotaiwa kufuka kwevanhu art handizvo rock paintings. Rock paintings. Munguva yaNoah vanhu vairara nemhuka. Those created beings started sleeping with animals. Hakuna nyika dzaisa mutemo webestiality wekuti munhu akuroora katsi kana imbwa. You can have a wedding with a cat, a dog. Kika imbwa yako unoenda kujereketwa kia mukadzi wemunhu. Bestiality zvavaita nguva iyoyo ndo zviri kuripitirwa nguva ino. Kana ndodzoka as it were in the time of Noah, the union between men and animals, which is detestable before God, will be repeated. Amen. Wamutemo kutori nenyika dzakapa ndakaseka mumwe munhu achicheka nedhongi wandaona paindaneti. Dhongi aicheka nedhongi rakatopfeka vhoiri kanyanya yekutsanyira muchaka ichiushaya. Dhongi kupinda vhoiri munhu ari zvinonyangadza Mwari. Muri kuzviona ndikutaura haasi matombo aidhirowewa aya. Kune vakatanga kunyora pamatombo aya vachiziva kuti pedu papera. Ngatisiyai meseja. Nanhasi tinongozviona vanhu vachitira kuti ndofunga zvakanyorwa 500 BC, maybe it's 1 billion years. Nani uye zvaifungei paidhirowa munhu akasangana nemhuka. Hallelujah. Because whenever the devil knows that mankind is about to know about his existence, he falls back and uses signs to communicate. Hallelujah. Amen. As it were in the time of Noah, for today, part 2 next week,